Tinokudokezai mabuja tauya nhau dzanyasi zuva rochitatu mwedzi uno waChikumi. Ipapa taakunyepai kuti asara mazuva 7 ribodzi 81 pachirungu kuti tisvike kuzuva rosarudzo paita kunyangariwa mabi angu. Tikaiti ringe nhau dzanyasi wobato rosisisi wagotiwo wari kuda wanhu wese wakaenda kunoringiwa nyaya dzokuti mazita ayo arimo chere mugwaro ravhoti wakaasaya, asi wachiziva kuti wakanyoresa wanofomura waisa padande mutande rawo ravari kuti wanhu itsai munyorese moenda kune wanhu wanodhinda zvidhindo pamafomu ese kuti ndochokwadi wana commissioner of votes pachirungu moitisa mowatumira panhamba dzawo dzawaisa. Nhamba dzawaisadzo kwaindi 0772 342 720 kana 0719 342 720. Kwaiita izvi musi womuvhuro uri bekupfuura. Ipapa wada kuti waende kudaro dzimhosva kuti zviri izvozvi zvikone kuboeka zvisvinhu zvakanaka. Wobatoripo kare wari kuchema kuti kuno vanhu wavo watanhatu wanosanganisira umwe ari kuda kupinda mudare roparamende pasarudzo anonzi Cheza anoabiache washanu wari kunzi wakange waenda kovhiringa ubasa hwaitiwa newanhu FAZ hunovhiringa kutekaidziwa kwesarudzo nokuti havasi pamutemoba. Wakabva wanzi kwai wabvarura rimwe bhuku zvakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinopera sei. Izvi zvakaitika kwaChirumhanzu. Ipapa wanyimiwa bhero nokutoti kwai anga achifanira kuchuchisa nyaya yacho anga aripoba. Zvakaita kuoma. Rekai tione kuti zvinopera sei. Umwe akambosenza mubato roMDC akaita kuMDC yawatsvangirai pabodzbono iyo MDC Alliance Weba Chinyadza kwaiati akupinda kubato roZANU-PF kutera wabiache wana Obert Gutu, Gabriel Chaibva, ana Lilian Timvoice pabodzbono wamwe. Zvakaita kuoma chaiko. Wamwe wagototi motitsvangirai gozoina nopapi iye aisenza novatengesi wakaita kudandi kuwanda. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapa. Kutsvaka manake koZANU-PF kuri kuramba kuchindoenderera mberi. Ipapa ubepa nhauro Herald wari kubuditsa kuti kwai wabasa wachabvumirwa ba kudzingiwa basa mumwedzi mitatu zvanga zviri kuitika zviya kubva pakapiwa mutongo unodare guru munyika mugore ra2015. Rekai tione ipapa kuti zvinochokwadi chere kana kuti andori manyautsamukamwa chembere kurota ichiyamwa. Rekai tiringe ipapa kuti wanenge wachiipedza sei. Asi mukaona wari kuramba wachireketa zvakadariwo Heraldwa goringai kuti zvine chokwadi chere munondosvika kumatareko kuri bechiriko chakadando. Ticharamba tichizviringa izvozvi kuti zvinenge zvakaita sei. Iyo hurumende yakaringana nosarudzo kureketa kuno yagoreketa kuti wabasa wayo wari kuda kupinda kutsvaka kuvhoterwa musarudzo wanofanira kuti watange wasiya basa. Kwaye wanotanga wasiya basa kuhurumende wochizoita zvokutsvaka sarudzo zvavo vari kudazvo. Asi kana zvikazoitika kuti wajiwa musarudzomo wakafunga kuti wada kubenhukapo kare kubenhuka kusenza kubasa kuhurumende wanofanira kuzoita izvozvo kunyora tsamba pokare kuti ndokumbira kubenhutsiwa kubasa rangu mazuva anosvika 30 ari bekupfuura sarudzo padzinenge dzapera. Rekai tigoona kuti zvinenge zvinyatsoita nekupi izvozvi. Wanhu wari kusvika 15 pazviuru 4 zvakabuditsiwa mujere masonda apfuura ya kwai watosungiwa pokare nomapurisa. Wamwe wacho watoenda koponda pokare, wamwe wachiita zvokuba wakapakata. Unobva waita kuona kuti paribe chisvino. Apa iwo majere wari kuti takatsvaka wanhu wanga wari kuratidza kuti ndo wanhu wasvinu mumajeremo. Heno mabi yangu. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei ipapa. Nokuti wamwe wavo wakanga wabuditsiwa wabhinya nokudidi
Saka heno kuti zvambotekaira sei kuti wabulitsiwe anga atori mashura. Tione kuti chinangwa chacho chekuwabulitsa changa chimbori chei. Tikaringa izvo zvinochokuita nekusungana izvi, ipapa kutanyara fani pai kuno mumwe wokuZimbabwe no asungiwa pabodzi pono abiya achewa iri kusouth Africa nomubodzi wokuBotswana wari kusungihwa nyaya yekuda kutengesa tuhaka tuiri. Wakomana vanhu vanotadza kufunda kuti ukandoda kuita zvokutengesa nohaka anonyangadza nzou unosungiwa basi padibe kwaunoenda unotadza kubudirira wandosungiwa basi. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei ipapa. Kambani yoPismas kwai yapuwa mutongo wokuti ibulitsiwe mairi mune imwe musha pairi. Ipapa kwai inoChikwereti chopokusenzerapo chinosvika mari yokuAmerica zviuru 600,000 US dollars pachirungu pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tione kuti zvinenge zvimboita sei ipapa. Kwaizvezvi kureketa kuno kureketa kwagoita Mthuli kuti hurumende ndo yakutora zvikwereti zvoRBZ kwakuwazvimbira manje. Pai zviya zvinoreketeka kuti musoro unozvimba nozvikwereti ndo zvaakuchizoitika nokuti wari kusaya kuziva kuti woboyepi mari inosvika mamiliyoni 6 okuAmerica 60 million US dollars pachirungu mwedzi wega wegani kuti wabhadhare mari dzinoda kubhadharwa pazvikwereti zvonyika. Heno mabiya angu, rekai tione kuti inenge ichiperera papi iyoyi. Idi kujiwa nochawakachera wega. Rekai tirambe takaringa. Tikaringa dzomutambo zviri kuhwadza izvezvi kuti chikwata chedu choZimbabwe chobhora chakutosaya mukana wokutamba kumutambo wokosafa. Zvakaita kuoma. Apa Zimbabwe ndo inozikana kuti ndo wakuru womutambo yomukombe wokosafa. Ticharamba takaringa kuti zvinopera sei izvozvi. Nyasi mitambo yatambiwa. Chicken Inn yaja Black Rhinos nokabodzi. Cranbourne yajawo kepekepe notuiri kukabodzi. Shisha mune Renders aiwa ondosikidza nawo kuita kutamba chaiko kuwira kuti wahwine. Zuva ramangwana Green Fuel ichatamba neFC Platinum. Dynamos inenge iri kutatsurana noZPC Kariba. Wange inenge iri kuhwapurirana noManika Diamonds. Highlanders Boso inenge yakaringana noWafana Wanamambo woBulawayo Chiefs. Rekai tigoona kuti imbani anojiwa ipapo. Tinenge chizokunyepai muso muvhuro. Katiringe dziri kuitika pasirese. Kureketa kuno woEscom wangu wareketa kuti wakureka zvokudzima magetsi kusvikira wazoreketapo kare, asi dzimwe nzvimbo magetsi abva yadzimiwapo kare wobva wasaya kuziva kuti chii chavanga wari kumboreketa nozvacho. Asi ukatoona kambani yomagetsi yakureketa zvokutobuditsa nhau kutoti nyasi chiri kudzima magetsi, wobva waziva kuti wafoira ndokufoira kusvinu chaiko basa rawo ikoko. Rekai tione kuti zvinenge zvimboenda nokupi. Apawo FAZ wakanga wari kubuditsa gwaro rokuti wari kuferefeta mutsekwede yaitika iko kambani yoEscom pai gwaro rawo ribekana umbowo ubodzi wakareketeka kuti zvawaireketazvo wakazviboyepi kana kuti nguva yese waigoferefetei wachitadza kuboya umbowo. Heno ipapa umwe wagototi peno yenge iri nyaya yekutekaedza kuwacha kwomari chaiko, ungori mushini wokuwachiwa kwomari waitenderera. Rekai tigoramba takaringa kuona kwazvinenge zvichienda nokutoti zvinoita kushura chaiko. Nyika dzoBRICS kwai dzatambira nyika dzimwe nhatu kusanganisira UAE, Egypt noBangladesh. Ipapa zvaakutoreketa kuti wakomana BRICS iya yakuramba ichiingidzira. Heno ana Zimbabwe kuti zvawagoreketa zviya kuti wada kupindawo kuBRICS wachazviita chere. Charamba takaringa. Kwai zvikoro zvokudunhu roUtah kuAmerica zvarambidziwa kuseenzesa bhaibheri kureketa kuno. Ndipo munotoona kutoti zvagoreketika zviya kuti nerimwe remazuva muchasaya anokuparidzirai ndo zvaakuchizoitika manje. Izvezvi vamwe vabereki waakutobisa wapwere wawo
nzvimbo iyoyo nokubva watotama kubva kunzvimbo iyoyo nokutoti tiri kuramba kuti wafunzisiwe bhaibheri. Rekai tigoramba takaringa ipapa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Asiwo wamwe wabva watora mukana mubodziwo kubva wati iri kunzi Book of Mormon tiri kuida kuti inge ichifunzisiwa nokutoti marambidza kufunzisawo bhaibheri. Idi heno mabi angu ticharamba takaringa hedu. Munyaya iri kuti pamanyukunyuku iri kuti fadza, tiri kufarira kuti wokwedu Faith Kipyegon wokuKenya kwaindiye aita munhu anomhanyitsa pamamita anoita churu chibodzi nomazana mashanu 1500 meters pachirungu. Kwaindiye anyanya kumhanyitsa palibe munhu ambomhanya zvouseza hwakadando kubvira wachitanda kumhanya ako. Aiwa tiri kuramba tichizvitenda. Ndiye ari kunzi pachirungu the new world record holder. Aiwa murorei manja mukamuboya aiwa gomupaipo muita makedekere masvinu kuti zviite zvakanaka arambe achiziva kuti wokwache tiri kumuramba tichimuroera manja. Zvaitika nyasi mazvoona ka Manchester ndo yaramba ino mukombe weFA Cup. Aiwa tiri kuti makorokoto kune wafanawo Manchester City asi gonatsai ruzha guringotorira kugarisana newamwe ndo kusvinu. Isu tanyarara zvedu isusu waonhu wakuru tikuziva kuti aiwa mukombe iyi inoramba ichichinjana ka kushemadzoro. Rekai tigumire pano kosondori noMabuja tiboya namusomuvhuro. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.